Simba abune. Bamchiri mali. Yatwinza kunokwara. Anditi. Wakabonera mukana wokutora nehama dzaSimba kubva pakabudira nyaya. Mukana naso ndawana. Sana tombosangana nadzo amadzakiri. Asi wakanzwa here kuti iwo pawakataura toza kuti vakaenda futi kwatitude. Wakanzwa here kuti vakazvigamuchira sei? Andina kuzoona kana kunzwa. Anazokwanisa kunzwa kuti iwo vakazvigamuchira sei. Siyana dzaSimba. Ndo pakazoshaika mai kokuno pazoshayika zvakati. So iwewe wakazvipira here kusangana nehama dzaSimba? Ndakazvipira kusangana nehama dzaSimba. Ndibudise Simba wacho kuti iwe kuti ngaronge sei. Ndakazvipira. Ngatiti waona mukana wokutarisana naSimba face to face. Simba achizenga abuda. Mashoko aungataura kuna Simba ndekuti mashoko ndakakwanisa kutaura kuna Simba kana uzomboona kuti face to face. Arika ushaya wangu mashoko kutaura naye. But pale akuchataura naye. Alikwanisa kutaura pale. Anditi. Alright. Unozoti vanhu vanoziva nyaya dzakawanda. Zvinonzi pamakaenda kukoti namaid wamakanga muinaye anonzi paakasvika mukoti akabva apenga. Iwe unozoti wanga uchiri mudiki. Uchiri kurangarira here kasini kacho kakaitika ipapo? Aiwa, anopenga apinzwa mukoti. Akapenga achiri akavharirwa paselsi. Asati atongwa pakatanga kupenga. Ndeuya yekufungisisa. Okay. Ndobana. Saka izvi sokati kupenga. Aiwa, paakazobuda akataura kuti akavenga kuchikora chida background dzake. Angamira chake. Okay. Alright. Tinovimba kuti zvinhu zvako tichafamba zvakanaka. Rega tinzoona sekuru muzukuru wavo kubva kugokwe manzwa achitaurawo program idzi dzofambiswa sei. Ndimunoona zvimwe zvatisingaoni. Nauripo ndekuti
akangovithdraw nyaya yake mhepo dzemushamawo dzinogona kudzivirwa zvakanaka nekuti munhu ari panguva yakaoma ari kupika mhosva yasina ndakamboita. Saka ndinotendawo nekuti ndasiya ndataura kuti auye adzoka aifanira akazviita svondo rapera. Saka dambudziko rakaitika ndekuti tabva kumbuya vakazosara vachishaya. Saka ndo zvinhu zvakazoita ndezvatinonokei nekuti akasangana nerufu ngani mbiri ndo zvakazotinonokei hazvo. Saka ndinotenda hangu kuti auye kuzozvipira kuzoti no zvinhu zvandakaita nokumanikidzwa ndakaita nokumbonikidzwa izvi akura pfungwa dzake dzaakuzisa zvekuita. Saka ndinotenda kuti asvika senyaya yakatendera muno mudare matiri muno. Tisingazivi tiri kumusha pane pakataurwa kunzi pano pamusha zvakare pada kugadziriswa. Mukati kune hama kana makasununguka munozonditeera kana kuno kwaRharare makazoona here mukana wekutaura nehama idzi kuti vaone kuti if auya namai vacho vakuzviti isusu sekuti tasogutsikana ndi taona chokwadi chamukatsanangura. Okay. Nekuti pai makatsanangura ndakati nini pana pasati pafiwa kuti pafiwa pachafiwa mangwana acho ndo pakarwara mbuya mangwana acho mbuya chibva vashanda. Saka izvozvo vakuchiona manje vakuchiziva nekuti isusu mudare takataura chiunhu hati mzvenge totaura zvinhu zvistraight wandati zvakati zvinhu zvingazviti nokukurumidzwa tovhara mhepo yacho asi vanhu vanoda kutanga vamboona kana vachinge vaona vozotanga kuzoti zvakazodai zvakadai nokuti zvinhu ndakataura zvipajekere zvezvo kuti hapasati pafiwa. Saka izvezvi mai acho vazouya kuti asekuru kuti afunga kuti basa richiendera mberi. Saka handisi kuramba kuvabatsira neshuwa ndichaona kuti tingaite sei togona kuzodzika futi kuguko kwacho koko kunyama hako kune noise kuna vasingadi vachiona tichatenga kubatira zvona. Saka hatisi kumborega kuenda tichatoenda kunoita basa rachiroma. Then ndozokera kuna hanzvadzi yangu Evi ndine vakomana anatsano vakawanda kavari kuofa kuti no Evi asangana nematambudziko akawanda tikutenda kuti sekuru vari kumubatsira anenge azvarwawo patsva zvinovada kunza pfuma. Ndakadaiwa ininishi Evi haapo kana auya ndichazokubvunzirai kuti Evi topafambisa sei apa foni yangu yanzwa izvizvi vataurire zvauri kuda kana uri kuchuza kana urikuda sei ndokupa manhamba amaita sei mutaurira. Handiti ndinotenda. Saka rako ramangwana rakamira sei? Uri kudzokera kuBotswana here? Uri kugara munomu here? Zvinenge zvamira sei? KuBotswana chambotimire kuenda kumbogara muno mbicha. Aiwa ndinotenda zvati. Uni mwana wakaningu anorapa zvineiwo mari kanengu uyo rapa vana kanengu arapa vana kanengu arapa vana vanorwara nezvirwiri zvakasiyana siyana arapa vana yemi vararapa vose vanorwara nepfungwa vanorapa vose vanoda mbereko kanengu vanoda mabasa kanengu vandeswa nevana kanengu vana vari kunzwa mutoriro vanozvipedza vandeswa nevarohi kanengu vanobvisa zvikwambo zveseka nanga kuna kanengu oyo vanowanikwa muZimbabwe usazoti hauna kuzwa kanengu rapa vana kanengu rapa vana
Mzimu ndiringe wakaunza nhume yako kaningu. Mzimu ndiringe anochera chero midzi yaunoda. Mzimu ndiringe kaningu anobata basa. Mzimu ndiringe kaningu irapahana. Kaningu arapahana. Yeah. Zimwe ninga zinonetsa kupinda zinopindwa nakaningu chete. Zimwe ninga zinonetsa kupinda zinopindwa nakaningu chete. Imwe midzi inonetsa kuchera inoda kaningu.